pakaipa kana pakaipa vafunga izvo chamwari kuti atatofonera timu ono kuti mangwanawo amana zvamaira kutiitira paindependence kana mongobatana zvose independence neeaster ono saka zvese izvozvo kai ndinoona sekuti zvajecherwa ini zvajecherwa but ndokuti tichengetedze utano saka ndaida ngoti vatsigirika tongokudza kuti tadii taupdata ma covid-19 bundles edu a 2 weeks kana 14 days tiri padeni tichimbonyora topata kunyorerai manje ipapo kuona kuti shuwa tinonyora here zvinhu izvi tachitoona pamushini president wachitaura ndaadaro pamushini wachitoona hangu ndari pano ndatoona kuti president wataura zveshuwa ataura aitovaona saka takuti stay safe, stay home ground. Inini seni kushata kwangu kundoza kuti vakandibata vanondimitisa nechambo ende vataura kuti tiri kuisa tight security, tight killing bastard. Havasi kuda kuona vanhu garai mumba please. Yeah, madziwa garai mudheni ndozvatinongokumbira izvozvo. Mabasa chichi tichaenda kumabasa gokwe dai ndakatouya paApril ndaindine zvandanja kuvigirai but ndifunga muri kungozvionawo kuti pakaipa apa mufundisi vada mari yavo online ekucash vada mari yavo saka pakaipa timu rangu ngatingorambai takangoteerera izvozvo zviri kuitika izvozvo zvidarike bva zviri kuchengetedza isusu kuti utano maizvo. Gezai maoko please, gezai maoko vangu uroona roko rogogwe ka gogwe ro smart kana ropa rotoonekwa rifamba bosi ndawane kugeza maoko kana Pirato anambogeza maoko magezera ndaita ndanzwa anogeza maoko zvori kana Pirato